Ndatimandikana. Angela msamda tipe ID number. Ibukai kutoka kwa pembeni. Sasa tukati kambi bidani. Banana kama ndani na ya. Yuti kanau ndaka magari ya basi. Ndio tukapana na hizo bidani zingine. Nanya basi wakaoya. Kwamba baba uchumi kwa na samdo kasuko. That's 2007. Wakakumbira baba sekuru ndukumbira digare kulenda. Takusatwa. Zvakanaka pamugaro iwo anoti vanogara padzimba dzavo vane dhiga rimwe rasina shoma angari 1 2 dhiga yanga akamira akati angari ameguru vanotenga bangotenga pasi pamudara westori inini ndakamusikidzirwa ndiri mwana mudiki kunze mwana mukomana papasina mwana mukomana saka mai guru kushaya kwavakaita vasati vashaya nditanga kutora mai mukadzi wekutanga ndakambori ma 2 years naye dzimai yangu vazoenda mai vandipa ipapo vakagara kuita makore ndaita ndisina mudzimai aya papasina munhu anga atiparira kusvikirawo mai vakundikanawo tukatoshaya ndisandaroora futi mudzimai ndaane 2 ndakarima makore manga 3 years chirima aona manya basa ekugara pavo nzvimbo yavakapiwa nemugana waedi kungoriko kuzotanga kwazvava kutanga pakuya kundikumbira kuenda kuri madonja tida kuisa vadonji tikupa bhigiridi redi vakavirirana gore rinoteera racho pakuda kuti tichibhadhara nedini kuina unoenda kwefetereza bhigiridi iriya ndo pakatanga chii nyaya murume wavo wasikwa wanga kusouth africa pavakazouya kwainida ndiri kumozambique saka vakauya vakasimudza nyaya iyi kuenda kunana samunda unotora mudhanja rugo vakauya pamba vakatora mhai kuya samunda vakaenda kuna baba pana maropa vanga kutonga mamachaya amba kwagati kugara gombo ndikagoda taurwa nayo iyoyo ndakazoona mudzimai auya kumozambique netsamba nekunzi uri kudiwa kupi kudare nenyaya yemunda takasoupiwa kare nani vakutanga kuchinja kubva pakuendesera navava wanzi ndewedu takasoupiwa nambuya akashaya ndo pakati yangu vamutoenda mudzikuiva ndazouya ini samba ndakatumiwa muzimu ndakauya kusvika the day 2 days ndinenge tisvikei wabva wanziva ndasvika wakabva ndafutuka hedimeni kodi kuti munhu uya yanga auya tongone naweji yemunda uya ina ndina kuramba mavinotuma masamunzi angu ndatoti pa 2 days ngabva yatodini yatotongwa nyaya ndikati aiwa inini handino hama zangu dzinofana kuziva dzinoziva nezveni mamiredi inorondo yemunda uyu ndinofana ndovaziviso nenguva wouya toonesana yoonekwa kuti yakamira sei ndau iyi nokuti ndovanoziva mamiredi zvakaita ini changu ndakangotiswa kuva mukuru ndiri mudiki ndikapiwawo area ino inonzi kubva apa kusvika kudo pako apa muzukuru akauya kumbira akapiwawo kungano kusvika apa saka kubva apa kusvika ndekwako ndo pandinoziva saka pada kutaurwa kuti takapapwe nambuya Winston apa pakundinetsa kuti vakazopiwa rini ini ndakamai yanga achipo yapari ma 2 years nemukadzi wekutanga ndazoroora uyu mai yangu maiguru atatoshaya ndikati ma 3 years vakazoya koukumbira zvino vakunisa kuti ndepa vazoti vakuforoma zvidhina kuti imomo takazobva kutenda kutogadziswa paedimeni tikapinda zvatongwa manya basa achidzosera ivi mimi takuti mubhadhari samunda ndii yake makavadi yamakatenda musiya nzvimbo iti darira una kuti ndekwani ndimedekwa samunda asi kutaurwa nezvepenyu pamakapiwa nambuya kuti garai pake pano panonge achinge achidini achitasa napo ndipo pake apo zvisikekwa samunda unoidi vanoiziva saka ndio nayo inangaitinesa wambotanga kuforoma zvidhina ipapo ndiyo ndavamisa mundamia ndatongwa ngoma para kundazoti aiwa vana vedu zvavari muri mugano vari kuziva kuti ndekwedu iwe gera kuti kupa vhara vafanira kurima ndo pakaita era noenda ndatoti ndakandabhuloka zvatavakwatanga mbiri timine ndichazotipa kutaura mbiri angaiwa vana vedu hatina kusiyana muzukuru mwana wezukuru muroora vari kurima saka pakurima urima baba wakuisa kuti gomo ndazoti musa 23 kusvika 21 this month mwedzi wapera ndo pana wandasvika ndabva kunoku tichisvika patakishopu apo paharafu yavo takaona pagiraundi paya paya vakafungoforomera zvinya chimbomisana paya vakuforomera zvidhina futi vaipaswambuwa nemadhiramu kuti padaudi pada kuforoma musi wa 23 iri saturday ndo pana wandazopira ndichienda futi paharafu paya ndionewana kuti manyachi foroma nati ndakasvika tete manyabasa mbuya wavo angari ndikati aende kuti libhati ari upi ndabvunza muroora tikanyama nemuroora wacho mukadzi walibhati ambobuda seko ndikati zvava kuforoma futi zvidhina ndakamboti
atisuda gomba bamu munda ndima inde yangu yakachikumbirwa kana nditoti mungori me zvino ndira zvakuforoma umu zvazvobva kupi ibara sure ndete ngatsodzekesera navanotati rumenya basa dzekesera ivana ava nezvinyavenzi nzvimbo nokuti iri bata akamboda kuvaka kicheni yake yakavaka iyi akaenda kuna mbuya wake achida kuzama kuti tivakire mupi imomo mbuya akamuti enda kuna sekuru samura ndiyo unotaura nenhau yedu indima yekutaura kuti kuziva kuti vamwe nzvimbo ndiyani ndiyangomba kuziva ho saka wakuchiforoma kuti zvina wakondinya sei kumwambotisa makomba mumunda alright hazvina basa vandabuda paya pandakatsura chivandadzoroka ndandiri zvingoti svike kwandandiri masikati pandafonerwa naSazira James Sazira ava wakasvika chinzwa kuti ndakwidza kudai sosoka kufunza ndiri kutakiswa kuwani kwaSazira wakabva waenda kutakiswa kwaSazira kuti wangachiritera kuti wangachira kudii vachisvika kutakiswa kwaSazira vakasvika ine handipo ndabuda pane kwandaendaenda James vafona nefoni yake sekuru muri kupi ikati ndabuda ini pane kwandadii kwandatoenda uyai panapa pane munhu ada kupai mari yenyu akamira nemari yenyu panapa ha azobvipi munhu ini kunongondiri zvandiri kuita saka alright time ndakada kumuti alright ndatigare ndikati aiyo James kana pane munhu ada ndipa iri mari yangu inini ngasiye munhu takisho mako ndoziva ndichidini ndichitora manheru kana azobva ndopedza zvandinoda kuita ndazobva ndazobreaka udatinguya ndakuuya ukabva ndifonera manya basa wanibata ndiri murodhi yaukira ndini sekuru ndiri manya basa ndandati masvika pamba muchitaura nenhau vanakusamadzina vanakusamadzina ndati vavakewo toilet nechiki achiti inini ndozvati ndikiherero ndakaripiwa nambuya mutenga basa nasekuru team ndiwo vakanipa ndi nzvimbo iyoyo vanozviziva ndiza mutenga basa nasekuru team vasati vafa ndindakasomupiwa ti ko pese pekuti munoziva kundikumbira zvakasofakaya vaungakuya kundikumbira inini apa pari pavakapiwa makaona zvine senzeri vatangangopopota vafoni mukundo wacho vabvita foni aiwa sekutaura wamaita kuti chera kumisa kuchera gomba mumunda hazviti akataura zvakareruka uyu mbuya anga utopenga utojamuka titonzvati pafoni ndipawistoni apo hakuswa rufairi ba chiniminda ndeya wistoni kati zvakunditambudza zvakaita vabereki vangu kuti unisikidzire kuti hanzvadzi dzako dzinoona kuti kumira nazo saka zvakundinetsisa vanhu ndikwanyabasa saka vanhu ndikwanyabasa nini ndiri kuona kuti pane pfungwa yavo vari kuda zvinhu zvasekuru wavo saka ipapo ndaitoda kuti tikabatsira nedare ndikaona kuti zvatadzika wanoziva kuti inini ndakapinga mishonga yekuhira wiston ndoda kudzoka kuna baba vangu kuri kusende wa baba vangu ndarinobatsira toitwa sei kumira wandaita natete vanomanya basa inini ndasuduruka vanenge vakungomira newekwanyabasa ndapedza ndova nenyaya yangu ipapo saka baba timi ndakamufonera sevanhu muchitikana muchiya kudare munoya mune maimosi hanimaya kutogadziriswa taurai nyaya yenyu ndogadziriswa kwete makutotiretenda kuti handisisipo zvatangira pati hanimaya kutogadziriswa taura ini handidishona yakadaroba tanyasa kutaura chokwadi kana vanhu mauya mune dambudziko renyu ngatigadzirise dambudziko handiti period mauya mune dambudziko renyu kwete makutotaura kuti handisi ndo zvatainga here sorry ndakuda mbowo yenyu wani ukuita panyaya yenyu alright zvakamira sei taura iti munda ndiyo saka pakapuwa vazukuru kuti vagare hava papa vakapuwa mugano kuti imi migara yenyu apa kamugano yenyu apo minda yenyu ikwani kunyapinda kumba kwavo ndokune minda yavo saka vatavapa mugano stende vasiwo kapochenikekuti mabhireti mokuocha mugano vachikuzi katikati kakatolaiwa uyu ndikanga ndamutiisa heji yemugano permanent akati ndichaisa mukomba ndichaisa saka vari kunetsana avari kujamba kumuka vachichena kumunda kuuyu ndio nyaya iyi kusaidi kwavo kutone munda wavo uriko mugano uripo asi wauye mugano asi vari kujamba kusaidi kuuyu ipe itinzwi mbuya simukai mukitaura chokwadi pamberi pedare sorry ndinotaura chokwadi pamberi pedare ndofunga nasekuru ava kake chipiri ndichipinda mudare nasekuru musamunda
pachiri kutonga baba Machaya. Sekuru ava vanondithreatena. Zvichireva kuti sekuru ava vakataura inini ndakati sekuru zvavari kutaura kuti ndakati ndoda kurenda inini handirendi munda. Mbuya Samunda vachishayika dai kuri kunzi inini pandakaroorwa ndakasvika baba wakiri ane stendi akapiwa kwaSamunda dai ndakasimuka kudhara. Asi nekuda kwokuti murume wangu akati unogara pano unofira pano. Ndinoda kukubatsirai vanhu. Hapana chinokurwadzai, mauya panapa kuti mutaure nyaya yenyu. Saka mukada kutanga kundidonhedzera musodzi zvinobatsirei? Ina handidi. Ndapota hangu taurai makanyatsa kusununguka. Mauya kuzogadziriswa. Taurai makanyatsa kusununguka zvakanaka. Ini vanhu vanoda kuzova ina handizonzwi. Zvadaro sekuru vakandithreatena. Ivo sekuru Samunda vari kutaura vakambosvika usiku kuma7 dzekumanheru. Vakati iwe unoziva here kuti muzukuru hapiwi pekugara ba kutokutotorisa nhasi izvozvo unogona kutobva panapa. Ndikati sekuru inini murume wangu akandiudzwa kuti ndinogara pano. Ende uyezve dai kwanga kuri kunzi mbuya Samunda ndisina kuvaona muroora wangu unogara pano. Sekuru Timothy, sekuru Adolf Samunda vanga varipo. Sekuru baba vavo sekuru Herman ndo vanga vachikutora nemakurukota avo ese masekuru Timothy Samunda vese vanhu vakaunganidzwa kwaSamunda. Kadhiga kari pazasi apa ndiko kanoisawo Nikita achifurawo muroora wangu. Dhiga ri pazasi zombombe vanhu kwaSamunda vanotora dhiga ravo nekuyadi. Ndikati aiwa hapana chakashata pambuya. Saka sekuru vanondithreatena kuti ipapo pacho kuti tiforoma zvidhina naforoma zvidhina nasi zvidhina takasoforoma kupakira achiri mberi. Zvavanotaura kuti ndakaenda kudare navo zvikanzi ipa vanhu dhiga ravo inini handina paizvo. Sekuru Samunda last time apo sekuru Adolf vakauya akanga andiudza kuti uchamama vanhu kwaSamunda vakauya urutopabva ende tumba twako urutotupwanya urutomisa zvima uyu zvako kuti unopagara zvachose papo beche nababa wangu ndinokupikira inini. Ndikati aiwa sekuru inini zvokuramba ndichitaura nemi handidi. Ndikasangana navo ndovamutsa mamukasei sekuru tamuka pamwe vanototuka zvinyadzi vachituka vachitora matombo achikanda pamusoro pemba yangu. Ndikati sekuru munoda kuti ndiite sei? Vanhu vanondipupurirawo kana vanhu vanozviziva. Inini handinombopuka muganhu kwavari kuti ndakavapukira muganhu. Kadhiga kandakapiwa kebasa kaforo kandakapiwa kebasa sindo kanorimeka dhiga rihombero anorendesa munda wake asati akamborima kwamunda wake anorendesa munda. Ini norima kadhiga iko handina gora ndakamboti sekuru ndipewo dhiga rindirimi. Asi vanozviziva vese vanozviziva. Anondishungurudza sekuru zvekuti dai kwakuru ndamwe ndimwe munhu ndaisimuka nevanhu vangu ndonogara ngo kumusha kwedu. Zviri na ameno tataunzisa kuti imimi pamurunzi makatongwa nedari kudhara pamakambotongwa makapiwa mugano here nedari nguva icho? Ndakapiwa mugano kwanzi kafora kenyika. Ivo varipo here? Varipo tiripo takagara pababa Machaya. Dai kunzi mabhuku anovhurwa baba Machaya. Tikabva tikatenda kupolisi mapurisa akati papisora kuti iwewe usaende kunoshusha mukadzi uyu. Akauya neuta nemuseve uyu sekuru ndiri kuvaka kadanga kangu kehuku. Baba waLevi akati majudha usadarowa. Muta nemuseve chiya chinodhonda kuti ndiri kuvaka ndiri pomba pangu. Mbuya nyabasa aripo. Tipei tinzwe mbuya. Inini ndikuziva kuti munda wakapiwa pekugara. Ndiviwa nemhai yangu kumba kwedu. Wakapiwa pekugara pane ndima yakati kaforo apa. Kaforo apa ndiko wakaisa rubani hezvoni dzimba dzavo. Kaforo kepazasi kacho apa. Raine miti iri yapo yekutukutu. Ndiyangari yemugana yacho. Mweunda mukuru mwaho ndio waseku. Wakapiwa Zvino zvikunetsa. Mai yakati Inini handivazodati kana munhu achitaura kana munhu une chekutaura unopiwa time yako. Hamuna kukanganisa munhu akutaura. Regai munhu akutaura apedze. Kana apedza then mozotaurawo. Handiti taurai naye. wakapiwa kubva paumba kudzika pamiti kuti iri raini. Kadhiga kari kutaurwa kucherwa makomba ngeke kuno kukaizwa. Ndiko kuperwa ngeke kumurova. Kari kuno kuku maraini ari yapemita. Zasi kwacho kwese uko ndekwasekuru. Hakuri kudzikwa nekumurova. Alright. Ndizvo ndizvo. Amene kuti vakamboka pasi. Alright.
tida kutongobatsirana da mirai munzwira isusu tida kubatsirana pamutemo ndo zvamunonzwa zviri kulambuka nevamwe wabva vaya pamutemo isusu kana nyaya yakabva palevho yaedimeni inofanira kuenda kwamambo munozvibata because imi mataura kuti makambopiwa judgment kare naedimeni wanga waripo zvichida kuti nyaya hairambe ichidzokororwa palevho 1 yekoti handimuri pabata saka senyaya yenyu imandi yaifanira kuti kana muri kuona because muri kuti makatombopiwa mugano mukatombogara makore mama nyaya yazomuka izvozvi nekuti paita edimeni munozviona saka yeti handizvo enisa nyamaropa akatonga nyaya iyoyo aingoripresentawo inini saka kana nyaya yakatombotongwa makabvumirana ka inini handina right yekuichinja because sanyamaropa ndiani sanyamaropa we are just one person saka mukada kuzama note yekuti pana edmund munyowani regai timboendawo kuna edmund munyowani tonzonzwa kuti zvakamira sei handizvoba handimunyatsopanzwa wabereki mutemo kana yakatombotongwa makapiwa muganhu wenyu munofanira kuremekedza muganhu iwowo unless kana pane munhu ari kunyika saka wanzi kana yakambotongwa muno munenge makuenda kwamambo saunyama nekuti munenge musina kugutsikana nemutongo wakaitwa naedmin wachakapa mutongo ndiye futi agere panapa saka kana zvakadaro munenge makuenda kupi kumberi hatirambe tichingodzokerera nyaya 1 nekuti edmin anga aripo haasisipo saka regai timbotora edmin aripo no handiwo maitiro atinoita vabereki handiti ka mutemo kana makapiwa muganhu makaverana muganhu iyo unofanira kungoremekedzwa kwete kuti ngatimbotorawo edmin aripo handizvo pazviretu handiti pachineri mamwe makurukoti anga aripo mudhara mariposa anga aripo mudhara aripo saka inini zvandichaita hangu ka ndichangoenda kunonzwawo kuna mudhara sabhuku because ndaita like kuti baba vachipo sabhuku vanoziva nyaya saka right now hapana judgment yandingambopa nekuti judgment yakatopiwa baba vangu vachivapedza ndika saka ndichaenda ndogarawo nababa baba vanyatsonditsanangurira kuti zvakamira sei then tozotangira baba but pari nhasi tichaita ndinokurumidza because baba havasikuti hapana zvamataurirwa ina baba baba vangu kuti zvinoita kungonzwa kuti panyaya yevanhu kuita uzivo wakajapa kusaba kuzingerekana uchitaura kuti nyaya handimapaona ndosaka turoti ende plus ndiri kukumbira vanhu ka musade kutora advantage yekuti ndinondiziva pane hamwini zvekufonyerwa ndarara handii because vamwe vanofona kutaura nenyaya dzisina nebasa rese wediweka hazvina kunaka saka ndiri kukuziva kuti sabhuku ndozisora edmin nyaya dzese dzinofanira kuya kunoku dzinofanira kubva through fanika nyaya dzemigano idzi tinongokurifeya feedback kudzokera kunani ende zvava zvatonakidza kuti sabhuku ari pamunhu wechikuru ende that time anga atoripo ende nyaya iyo andoiziva kuti yakamira sei saka ndiri kukurifeya kuna mudhara wondoto zvanzi vana venyu ndavadzora kwamuri baba motibatsirawo kuti mowayananisa kana varamba kuyananiswa vanenge vakutora mberi kuenda kwani kwamama unondudzirwa baba handiti vanhu muri kunzwa here nyaya dziri muno ndodza muri kuona vamwe vari kuti zvakati inhau dzekuda kudzokorora nyaya dzakambotongwa neumwe hedman even kana hedman mishe kana vana baba wacho kana reki dzaakatonga hatidzokereri futi makunoku kana matoona kuti hamuna kutongwa zvakanaka pakuiwo munotoenda kupi kwachipsa unyama handi muri pabata because vakambofanana ndisanyamaropa 1 handi muri unonga muda kurwisanisa vanhu handiti weringi muda kuti uye ati nhasi mheta vatipo chinji mune zvakatongwana narengi zvakatongwana mishe saka muri kuti imani ndoni atitwara imi maita vana mbuya atopa umbo hwakazara nekuti imimi ndofunga nyaya dzamakutourira dzamuna zeranana asi aimuhepi kuti mbuya venyu varipo munhu mukuru vatotaura saka ndofunga tingatosi
iyo yaine nyaya isi wakomana kana mauya kunonga ngati kuzobatanidza nyaya handiti nyaya yamafambira kuno kundeye munda kana mauda kutaura yekushungurudzwa ikaika dare rino rakangosununguka hatidi kubatanidza nyaya mbiri handiti tikuta nyaya yemugano yamauya nayo ndo yatiri kutaura yekushungurudzwa nekumaprocedure yacho munongodii hatidi kubatanidza nyaya handiti tingatoswera tiri muno because munhu ega ega ane chivhumbuka amoni guta misairi makoni ngwauke